dzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuita kudai. Nyaya yekutanga yandauya nayo ndiya baba avo nyau indaionera paSim Celebs yababa vangu vachidya matafi vanga achitogochewa panozoti pabreast here kana kuti pamapfuwa pangu ari but matafi anga akawanda iyoyo ndisingazozivi manje ndakuita imagination yangu kuti baba ava matafi aya vaita zvokumaita sei, vaita zvokunomaredza here, vanoita zvokuisa murembu here, vanoita zvokuisa chisungo here, vanomarita seiko, vanoita zvokumakukuzva here matafi ava, kana kuti vanomabhridha somewhere anga akawanda ndifunga kuti vanomboita zvokubata semhasi kana kuti sekubata sechitotani matafi aya akawanda. Vobuda vaya paya voti hanzi nyama yebeef kana nyama yechicken inokundwa nenyama yedafi. Apa matafi aya akata egreen. Apa manje ndikulanema ndida kupa testimony chaiyo pano kutonzi vaya vana testimony simkai mutaure mumiri. Ini ndakuta sure matafi ndakambomaona achitengeswa up to now ku Thailand vanhu koko vamwe vacho vanodya matafi. Most of them they eat matafi. But kana vachizogadzira dafi iri pane one of the Filipino like guys vandakasangana kana kuti couple zvakare yandakasangana nayo ndakavaona vachidhiresa vachikana kuti vachigadzira iroro dafi rachoni vanochanyaso kugwisa mvura dzavo amene zvavanozoita vadero apa anenge akaita kuti korokoro iwo aya mazigorokoro yaye mazidzetse ndo achoni matype yachoni asi vaderoka vanotora banga rishapu votanga kuvedzenga ganda riye vachiribvisa richiseparata nyama neuyu kusvika kukumbo kuya kutosvura kutonyatsa kutosara ya red meat chaiyo ndo zvandakaona uri kwatisa voi rotitwa cheche ende kana richibikwa paya ndakanotisa kuti ronhuwirira sehuku kind of ndo simero yaibuda ipapo unless aiva masipaisi ehuku avanga vaisa mukati medafi ndo zvandakanotisa ipapo vakarifraya rakafraiwa zvokutoti vanhu ndofunga vazhinji parakazopera kubikwa kudaro vanhu vangodungira mate kuti ndo chinhu ndakamboona chiya asi iri rababa ava vekuchipingo kana kumanikaland ukoko nanahwisa maitira vanoita matafi aweni zvokutoti vanga vachiripfanya kudai richitobuda kuti vachitokweva kudai vachitonditarisai mundiriki maona manje what the good heaven is coming down here on the head of the daffies and frogs. Baba akaita green akazaratsa kuti green iyi inayo kuti pavanga vakamakuku zvapaya mugwizumu paakazangoitwa ari pasitovu paya kana kuti pamarasha paya kana kuti pamoto ipapo kana uibva anochinja kuita green here uyezve vanomatengesera ani matafi aya kana kuti vari kudya nemhuri yavo ivo kana kuti chichikunyatsa I don't understand asi dafi iri vanhu vazhinji vachamisika kuti what kind of ntondola is that vamwe manje vari kufunga kuti why would someone eat a dafi, why would someone eat a frog. Vamwe wakati what's so special about this. Vamwe vanhu vekunyika dzakaita sekuna American what side koko Louisiana Lozono and the Asian countries vanodya matafi. It's true Asians I can stand for that. They eat matafi, they eat them lackadaisically and laboriously they eat them. Unotomuona kati dzetse iyo aisinema asi kuti muZimbabwe anodya matafi andikura nema first time yangu kuona kuti hanzi Zimbabwenzi they eat dafi unless vamwe vangu vangori kuzvavo vanodya matafi asi vasingazobuda paTV pachivhitivhiti. Maona manje avakati zvinonaka singamboiti kati hunde enjoy yourself kati zvakushata asi comment section ndo kwanga kwakaoma. Comment section kwanga kune munhu pasi pamusoro penhau iyi tochibvapo tisati vatanga kuverenga macomments avo toenda pane nhau yani yevanhu vakachinzi chikopokopo vakora chikopokopo herikoputa chikopokopo chita mudenga
vanachimanya vanga vari 4 vakaedza kuti varume zvikanzi chikopokopo chekuSouth Africa chekujoni chaona vanhu vabvani pani Limpopo apo kuda vanga vachishambira vachibva neikoko saka nechikopokopo chakadi chaenda kundogarira ikoko chakugarira ikoko chidzika nemurodhi momo mumafamu machemo muchinda memwaitaso asi kuti chazofamba fana kufamba chijeti chiri muzasi here kudai kana chazifanaita sei vanhu kwatanga kufamba vambotanga vachifamba kana ndo kuda iyo mhepo iya kuti chikopokopo chidzika kudai usoka mhepo iya iri strong unogona kuwarurwa nayo mhepo iya ndokudi vanhu vaya ndotanga kumhanya ndozvazvisirisa ipapa ndokura nemanje vatanga vachiti manye cheu azvachivasirisa but as time goes on vazange vakupika asi manje chazondisirisa times 10 ndechekuti uku vari kuti zachikopokopo chiri kuuya nesuri chichigarira uku kumberi uku kune chinhu chiripo chichikuita sekutoti chibhodha post chacho nichocho kana kuti chisaini post kana kuti chikwangwani kana kuti ndo paya icho chinoenda mudenga chidzika chiya handizi kuti inonzi chisita rachoni asi ichocho ndo changa chakamirira mamwe mapurisa anga ipapo vakamirira saka ndo iya inonzi uku unoita sekutoti uri chigushani chefodhla uku uri kutsva uku uri kurumwa wotizirepi hakuna kwanotizira kuti uinde kuda iwe ikoko kuda uku ndo kumafama achoni hatizi kuti vanochengeta mbizi here kana kuti vanochengesa ngwena kana kuti vanochengeta mbada hatizivi uku rimwe ukunoita sekutoti dondo hatizi kuti munei mukati medondo imomo kuti vanobhidha nyoka here kana vanobhidha chii kuSouth Africa kune zvinhu zvakawanda hatizozivi manje asi hanzi vanhu vanga vachibva nekumafamu ikoko zvikopokopo zvichindako kainovodii vanava uku unenge wapinda nemaLimpopo washambira woriska upenyu wobuda uchiti zvangu zvaita tadii tapona iko zvinovhura kare zvikopokopo zvotevera muona manje ndo imwe iyoyo yenyaya yandaonako tochibva ipapo toenda zvakare pane nhau yaBudinoxigoni vari kukomplaina vakati zvinombodhitemaniwa sei zvinhu zvemaMTV izvozvizvi zvinobuda sei how do you categorize this thing vari kuchema Budinoxigoni singamboiti nyaya idzodzi dzana Mama Awards here dzina MA saka ndikangoti Mama Awards ndinoziva kuti Mama Awards what representatives here kana kuti chii asi vachema kuti how do you categorize and select this thing isatizozivo asi vamwe katanzi kunodiwa munogona chirungu kuti Budinoxigoni havagoni chirungu here vanogona chirungu wana tikura nema vakaimba futi dzimbo dzechirungu saka vanogona chirungu singamboiti wata nekubuda kwamakangoita featuring and yekera iyoyoyo naiye uyu weJerusarema uya maakutoona kutoti maakutodhiserva kuenda kumaawards acho I have no idea. As argument yavo vakataura kuti song yavo yakatrenda ikaita mamiliyoni saka what kind of category do you use apa zvina kushata chega tigoverenga makomenti achiti kuti vanhu panyaya dzese idzi vanga vachimboti kudii nezviitiko zvakasvika izvi kuti vaungarga dafi kuti checheudza memwana kuti checheu raka chicheseudzirwa mukamwa dafi racho andatoti kundoko hakuna zvimwe zvinodarika ipapo zvikanzi ndakamaona akasasikwa matatya aya vanomati majese ndakaposa ndadya back then muna 2009 kunonzi kwamutema kuchipinge uko Mwari kudai zvakaoma zvikanzi are you sure you didn't eat anhuwo munoti dhanisirei vamwe avo zvikanzi bhuya hako chokwadi akiti anoti dhanisa yamho zvikanzi atina kuziya kuti ndo zvaari kuita kanyi izvi vamwe zvikanzi taita azviba angada kuti zvikanzi azviba dhanisi izvi izvozvo basi azi amwe kuChina vari kuti I'm trying my best. Like I said before, I will do an inclusive of all languages in the vernacular languages. That's all I can say. Zvikanzi azi amwe kuChina vari kurye sori sipu kudya zviremwa iya tari padera apo papetukezi anti kubato zvisikatoitiba ndo zvinodhanisa haikona izvizvi ndaufani masasheke ndiri kufundira kuti ndizoteya makoti weikweyo. Hey, yeah, this was too deep. Yazi kuti ndo deep mandau here kana kuti chi gadachka wagura bhasikoro kugura kwada. Yo, this language yeah, iri deep. Zvikanzi
maslay queen nekuda zvinhu kwenyu mogona makatombokisha kana kuti makatomboyekera nongada kuti chi madharai waya vamwe wakati zvakare vakadzi vakaoma zvokwadi haizi mishonga here ishi zvikanzi mishonga ipi hakuna zvakadero imedicine vamwe wavo zvikanzi hapana kana juju apa kumamisha kodyiwa zvese kozi nyama iri rei vamwe wavo I will agree kuti people eat zvese kumusha but even datya here no because I follow a lot of Indians. Matachka is regular food. They don't eat ishwa but todya hatidyiwo matachka iwo vanodya zvese zvamunoti zvinonaka zviri shure zvokwadi zvese zviri kusure uku hakuna chiri mberi kuzhe kwedacha ndozvati baba zvanzi bro just look at his eyes though. And you are asking me if I'd eat a frog based on his experience. Nah, babe, keep your money. Facts, even the way he eats it. I doubt if it tastes half like beef. Straight up, bro. Pangu wajaira. Nokuti ndaona sakuti wangu wachititsatisa. Kuti azokuti tarida chaya kuchekwa pesa kutitsatisa kwa chiko ingo. Zvanzi hey manda wamusati daro imintimi anamukoma na anataita angu. Izvi handizivi kuzvirya uku ndo kushanja. Vamwe zvikanzi nevamwe zvakare pamberi nezvakati. Guys, can you hide this from musikana uya weshedroom? Handisi kuti zvorevei. Protect the nation at all costs. Hey, pakaipa kudai season ironzi shedroom. And just like that, my appetite is just ruined. Zviri shure chai zvese zviri shure nevamwe wavo. Zvese zvokwadi ngada hazvina kushata. Zvikanzi zvakare kana riri mari yacho ngaigari. Ina hangu handibati. Mudhara akudya kepekepe uyu zvokwadi. Enough is enough zvokwatabo. Zvikanzi kana wasiwo ati zviriyo. Chena chenekuya inenge isachaziva matachka zvokwadi. Vamwe vanhu kuti anenge apera anenge maspecies aya anenge achinzi they are very rare to find. Ndamerera gross au aiwa uku kwakurwara ndozvavangashava vanhu hanisi munhu uda kwei asi chandazva chikuti most of the people vari kumusoro like I always say zvinotendekwa kuno zvakasiyana nezvoti nedzimwe nyika zviri normal muno muZimbabwe asi zviri normal kuChina asi zviri normal kuPhilippines. Vekuchina vanotofamba uchiona munhu achivedzenga mbwa achitoisa musoro wakadai wakatoti uchosvika kuti how much is that? Asi kuno mbwa hairwi muona machasiyana ndo zvinochete nedafi veikoko kumatafi anenge akazara achitoti nyena mamwe anenge akatotwa brai stand and what but kuno takakura singazivi kuti dachi kanokwanisa kuryiwa in that way oro kutorirya chako kuti we don't know kuti dachi kanoryiwa muona manje ndosaka vari kuona kuti zviri gross. Inzara but age not for me, not in my kitchen, and don't use my brai stand. Vamwe wavo zvikanzi nevamwe zvakare ngazvingozi masinzi anorapa cancer and anosimbisa musana nekuedza endurance muone vanhu vanomatenga vamwe wangu achidero. I'm traumatized. Hi mudhara uyo zvokwadi madero please zvikanzi how much is saving you women vangu moyo kani kuri kuda nyama here zvikanzi machinese ndo anorya iri vanhu vaperegwa vakanzi ndo chirungu here zvikanzi namwe he passed the vibe check. Vamwe wavo not even for $500,000 would I eat a frog. Vamwe zvakare vaidaro zvikanzi hai broiler iri taboteya matachka isu haichichirudzi outside but chiri deep. Zvikanzi musharukwawo wakabakonza emene zvikanzi this kind of food makes you immune makes your immune rona. I want to confess I ate one in China, it tasted like chicken. Vamwe wadira zvikanzi idyai mega hamusi kumaziya mazino aya. And like I said muFilipino aigadzira matachka paaimabika aimirira like chicken ndo zvandakanzwa smell yacho zvokutoti unongotofunga munhu akubika chicken iro ridafi.
zvikanzi angori maswelebebe nevamwawo. Zvikanzi beef iri zviro izvi zvekwadi zviro zvinova matatya. Zvikanzi look at the way he's licking his lips. Ah no thank you hanzi mabullfrog. Vamwawo matotidyisa kuhope kwedu kuno zvamaitoita zvikanzi nevamwe asi vamwe vanhu varamba zvavo varwadziwa vasingamboiti kuti what is this is happening nevamwewo zvakare. Because Chinese people cook them differently. They are actually appetizing when cooked by them. Just namuta zviyakuti irakarege andaiza kuti nokwaza kutsatsvoda ina ndakaona raive dzengwa kwedzengwa se inyatsa kubviswa zvese kusara singaitombotongera ngari dafu ndo zvandakaona izvozvo rakata kuti red meat white meat koko. You come to think of it, which class does it belong, white or red meat? I have no idea. Zvikanzi bei akaribika akaisa pa pizza ne cheese. Unozviruma nekunakirwa kana kumapiwa nepindi re black label riri kudikitira ndezvekumberi izvi vamwawo. Zvikanzi if you come from Chipinge zvokwadi hatichatozivi kuti ndo zvamuri kuita mese here izvi vamwe ndokudanzirawo kati hatizivi nekuda kwei asi vanhu vatambudzika. Zvikanzi Asians are some Americans eat frogs especially frog legs in Louisiana, Florida, Alabama etc. Da vanhu vanogara ikoko. Beef iri pashure pezviro izvi ichwachwa. Yaks atasemeswa zvikwadi ndamwe. The French have cuisines granule. I mean no kuti papo. I have eaten questionable zvekuti unoshaya kuti yei that's karinonaka than chicken chai chinekewo. Vekanyi chimbouya panapa timbosasa asi jese raihiwa mugova kani timbotiudzaiwo nyamwa kati hazvina kushata kudzidza uko. Zvikanzi cabbage never killed anyone. Regai ndite izvozvo dafi handibati. Musharuka wabhuya gwinyiso. Vangaita sei iyo yega nyama pamwe yavanenge vanayo yavanoafoda. Zvikanzi how I feel so embarrassed to come from there. Zvikanzi if this in a Chinese home it's not that bad and I didn't know till the plate was half filled. Zvikanzi vamwe nyama yatisingangoryi ndevanhu chiti asi zvimwe zvitinorya vamwe vangati amastatement. Nakushata panauya budi nokuzoguni vakati not sure how this list was done but just something I need some schooling on how some Zim artists who actually topped MTV charts are not included on a list that has some artists that have actually never been played on MTV. No disrespect at all to all the talented artists on this. It's good to know the criteria used for next time. Zvikanzi varikutaura MTV base ya MA list yaya. I don't know why ine zita rakaita rinoti mama. Izo tikareverenga in our own language risingabudi zvakanaka irori MA iri bona ndoita sekutozvodedzera. Zvikanzi munhu kungofitira Master KG akutozviona kunge anokwana pese pese ngaambomira kuyema Nox vamwawo. Zvikanzi kuda kuyemera social media here. Zvikanzi hapana mhama pano vamwe zvikanzi Nox ane point chete mazimbo chero wingi akaita sei handizoti sei nokuda kwei vangu vakufunga izvozvo asi vangu vatova zvaungi. Zvikanzi angane point. If he's talking about himself ngaanyarare hake melody yaina kuitawo zvakanaka munhu uyu. Zvinokushata. Zvikanzi saka iwe waiti unokurira gafa uri murungu anoimba Shona here uri amapiano queen uri mufana wemabhazi. What do you think but in the end of the day conclusion? Vamwe vakati ngaagare pasi nekujuma ikoko ka1 akuda kuti kwetere here. Zvikanzi akagujuma song inonzi chii nevamwawo. Zvikanzi Medza Godo you are on MTV on Master KG songs saka chingosiya zvakadiro.
vamwe vakati this is so true, you can't nominate vanhu vasati vamborira pa-MTV whilst others are budgeting more money just to be played on those channels. Vakaita sana channel O, MTV, Sound City, but woonekwa pane nominiri munhu asati kana zvake ambobuda single day. Nox is very right, muvenge henyu kusvika kwamunoda, asi Nox anoshanda and anogona kubva kare achigona. Vangu avadero zvikanzi hainei kurira pa-MTV, listeners choice wangu vanotarisa macharts toppers emunyika imomo, ndo saka vaiona pa-ZFM stereo ndo inosubmita. Not related to this sport, but nekuda kuiona utase zvikanzi you fail to understand simple questions. What is the criteria? Just give answers, no criticizing his music. For me, he has a better song than any of the guys on the list, but it's not about opinions or likes. What are the criteria? Vamwe kati mena wangu kati delete post it kan atizoni kuda kuiva vanhu vachifunga saizvozvo, asi ndo zvimwe zvinhu zvakashita izvozvo izvo. Tobva ipapo zvakare tombodzokera kune nhau yani yaComic Pastor na Apostle Chiwenga. Uko vachiwenga vanakufarira award, ndikambosvika vavana kufarira award vakadii vakapuwa na Comic Pastor idzodzo award dzavo dzavanesitadziya. Saka Comic Pastor voti ina ndikura nema ina nawa ndohla ndi Comic Pastor zvikanzi better comedians zvokwadi ava zvina kushata kanzi manje munopedzerana nevamwe wavo zvikanzi maybe vamwe vanofanira kuziva kuti comedy vamwe kati ngavasiyane navo, vamwe vakatanga sei kungotangawo kutaura in their own way, vanofungawo kuti maybe vamwe vasingafaniri kudero. I don't know, indinenge ndadii ndaitapukere isingatomboiti pane nhau dzavo idzi. Kuma-comments evanhu vachimanya-manya nechikopokopo zvikanzi vamwe wanda fafafa vamwe wavo zvikanzi I don't know what's with these Zimbos fighting to get into a foreign land zvokwadi. Ziregai nazvo, senai nazvo izvi. Zvikanzi what was the reason hamwana? Kuti asechimurenge here kana chikopokopo chotivera sure kuvanhu kudiro. Zvikanzi vamwe ngavambosara vari kumba ikoko, chimbozororai muri ikoko. Zvikanzi vamwe vatowana nyaya dzekuzoudza vazukuru vavo kuti takambodzingirwa nechikopokopo vamwe wavo. Zvikanzi zvotori nani kufa uri rich than kutorega kufa uchitraya, zvitori nani. Zvikanzi nevamwewo zvakare unobada kumanya kusiya chikopokopo here nevamwe avo. Zvikati vamwe vakati ko muri kumanya mutasa sileni kuda kuye chingomanya mutise, manje hakuna kwangu vachatizana, vangu vachizana nekupi manje zvazingachi. Asi kanzi kuti vazobakwa here kuti zvazofamba sei, asi zvosirisa asingamboiti situation iyoyo. Ndo zvandokwanisa kutaura panhau iyi.